Chabhondoka manje takuona vana comrade aiwa neva maswera sei vakukana madirect attacks aiwa kune mamilitary bosses vakaita sana Philip Valerius Vanda. Panguva ino yatikuona kuti nemismanagement iri kuitika munyika yeZimbabwe, toona people vachinomaliza kutambura kwevanhu. Panapa pane munhu aiwa anouya achivanyorera direct message yatikatoti itori tsamba yaanouya panapa anyatso kuvaudza kuti aiwa zviri kuitika munyika yeZimbabwe, you guys are the ones who are responsible of resolving the issues. Sana pina mashuka mudanyirwa panapa kuti bo subscribe or like or on the bell icon. Tinapa endo yaneva masora si anoposta aiwa mukuru wemauto vana Valerius Vanda muri kuona awabudanyira chiti ndiye General Valerius Vanda. Dai zvaibvira Mwari vanzwa munamato wangu kuti zvigananda zvikupisei mese because hamuna chibatsiro kunyika. You watch this wotonovata kuba kwavo chiti zvinhu muchechetere munyika. Unofanira kunyunguditswa mese muacid. Anouya achitaura mamwe mashoko atisingakwanisi kutaura panapa. Anoratidza kuti aiwa ndekutuka kana kuaccusa. Mashoko anouya achitobva panapa aiwa these guys were concerned pamusoro pechaos nezviri kuitika munyika yeZimbabwe vachiti aiwa you guys you are the ones ndima leaders edu ndimakaputwa in place kuti muone kuti welfare yemacitizens iri kuflowa iri kufamba zvakanaka, but it seems like it is otherwise. You guys you celebrate kana mukaona macitizens achitambura, mukaona macitizens achichasewa away from the streets, mukaona mapurisa achiintimidate macitizens, munyazi kuti ya takubva kubasa manje, kupotanga tiri kubasa, basa rachifamba zvakanaka. Mashoko anouya achiaccusa achiti aiwa you guys you must act accordingly. Munofanira kunge muchistopa zvese izvi just because you are the ones who put kuti muve responsible for macitizens. Kuti macitizens aiwa zvari kunyatso kuda chaizvo chaizvo zviri kuitiwa here. Tudze mafunguro enyu vari kudei pamusoro pemadirect attacks panguva ino tirikuona kuti is calling kuti aiwa dei Mwari avaparadza vese zvigananda. Tudze mafunguro enyu pina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.